Zviti kuti kana uchifunga kuti Chamisa akabva mupati yenhingi yeMDC akaitwa vote out, iwo wobva wochitora vanhu vose veMDC. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadero. Enda zvitomboiti. Enda zvitomboiti because iye akaforma imwe party. Party yes. All those vanomusupporta who follow that party. Exactly. It's not a case of MDC. It's a case of people need Chamisa. A good leader. A good leader. So tamba nenguva. Wasting time.